tete Chitupavigai ndauya nenyaya yakaitika kuhanzvadzi yangu. Mudzimai wake akaita nhamo nemurume waifambidzana naye. Mudzimai uyu tichamuti Masi, hanzvadzi yangu toiti Ngoni. Masi mudzimai wechidiki ane vana vake vaviri vakomana, asi vainge zvavo vari kumaboarding school zvekuti vainyanyoonekera pamaholiday kana zvikoro zvavharwa. Masi aigara ake nemurume wake vari 2. Life yavo yakanga yakarongeka, hapana chavakanga vasina. Ngoni akanga achishanda kuNGO zvekuti mari yaisava dambudziko kwavari. Uye ini semaonero angu relationship yavo yakanga iraiti. Chero hazvo paiva nezvitaurwa zvekuti Masi anofamba achiita senge anotsika paMazai, ini ndaisanyanya kuzviona kuda nemhaka yekuti muroora wangu uyezve ndaimuona kuchechi every Sunday. Taimbotaurawo pano neapo. Chandaiona ndechekuti Masi aisavhaira kwete, asi munhu aida kuti usapinze mhino dzako muupenyu hwake. Ini ndaizvinzwisisa kuti kune vanhu vari private, saka ndaingosiyawo zvakadaro. Kana tasanganawo naMasi tasangana, asi kana tisina ndizvo. Pakatanga kubuda karunyere kupe kekuti Masi aingoita gumbo panze kana murume asipo, sezvo aifamba nebasa rake zvakanyanya. Chero tuvana tunogara muline toinge toziva zvenyaya iyi. Masi aifambidzana nerimwe jaya rainzi Adrian. Pakasvika nyaya iyi munzeve dzangu, ndakava nekushungurudzika kwakanyanya kuti ko Masi apindwa nei. Ndinoziva kuti ropa rinombopisa, asi chero zvadaro ko aidi kusiya hake murume unyatsohepila zvakanaka. Ndaiziva kuti zvine njodzi yakanyanya kana dai zvisvike munzeve dzangoni, nokuti hapana anoda kuti poto yake ivhiringweka nevabiki vakasiyana-siyana. Saka ini savatete vane rudo uyezve vaida kuti imba yehanzvadzi yavo irambe yakamira, ndakafumobata jongo yemuromo ndichipesanisa shavhu dzangu kunopawo yambiro kumuroora wangu kuti imba yake isapararira. Ndaidawo chose kuti vaparadzana norufu sezvandanga ndaita nomudikani wangu. Ndakanogugudza gedhi, Masi akavhura. Kose munhu mukuru haungosviki uchiti dyoka nyaya, unongotangawo nemasmall kwapisa deno mvura yenyaya chino nechino, handiti zvinonzi kukwira gomo utenderera. Ndakazotaura zvangu naMasi kuti pane karunyerekepo kari kutaurika kandanzwawo mukufamba. Masi akaramba akati Ngoni aiva shamwari yake zvisiri zvekukweverana machira mukati, uye vanhu vaifanira kutaura kwavanenge vaswera. Ndakatoona kuti Masi paiti vanhu kwaibvigwe ini, ndikabva ndaoneka zvangu ndikaisa muswe pakati pamakumbo angu. Ndakabva ndachera zvangu chikomba ko ndinei nazvo ini, ndokutiwo ndidzidzewo kusiyana nenyaya dzisine inini. Mazuva akafamba, iniwo ndanga ndisingachafambiri zvisine inini, ko handiti ndakanzi vanhu vasataura kwavasina kuswera. Ngoni aipotawo achiuya, asi ini nemaonero angu Masi naAdrian havana kurega kufambidzana. Painge pototaurika kuti Ngoni akadhiusa, nokuti Masi aingeunza Adrian masikati machena. Umwe musi ndivete ndakafonerwa naMasi achichema, akanditi ndimhanye kumba kwake. Ndakapanika kuti ko Masi ainge aonei, nokuti kubva pandakambozama kumuonesa mabasa aita, kundifarira kwake kwange konakira kure semazowe adilutwa nastepmother. So zvakandikatyamadza kuti Masi ainge arwara nei. Ndakangotora zidhirezi ndikakanda pamusoro pemapijama andainge ndakapfeka. Ndakabuda ndiri chawirire ndichienda kumba kwaMasi. Gedhi rayo rakatovhurwa kare nekuti ndiwo aishandisa marimoti aya. Ndakatodaidzira mukicheni wanenge hamuna munhu mulaunji paribi. Ndipo pandakateerera ndikanzwa munhu achisvima. Ndikateera kwabuda misodzi ndikanzwa muri mubedroom. Ndakavhura gonhi, asi zvandakaona imomo zvakaita kuti hana yangu ngurowe nehana. Ndakaona Masi naAdrian vari chiname kuita senge vanga vabatanidzwa nenhamo. Masi aingochema. Ndikabvunza zvainge zvafamba sei. Adrian akatsanangura kuti mushure mekupedza mutambo wavakuru kudoti haiwa zvaive zvaramba kugojonoka. Ndakaona kuti ndaita mutete panyaya iyi, nokuti vese vainge vazvimba vakura semuti wemuyu. Ndakaona kuti ndisevhe upenyu hwavo, ndaifanira kuvaendesa kuchipatara kuti ana mazvikokota vaone kuti vodii. Nhamo yakazopo ndeyekuti vosimuka sei pamubhedha pavainge vavete kuti tisvike kugaraji kune motikari. Kuti vasimuke vafambe zvainge zvisingabudi, kuti vagoeshe metsi dzacho dzaiti itikandi, asi Masi asadaro. Apa ndainge ndambomiyambira. Ndakazofunga plan yekuti ndiite kuzviwa neshiti ndinokwanisa kuvaisa mota. Hembe vainge vasingapfekedzeki, ndakangowakanda zijira kuti vafukidze nhengo dzakakosha, zvekuti kwaipisa uye zvekuti vaizodikitira yaive imwe nyaya. Takasvika kuchipatara, vakati option yaiveko
kwaitwa kudimbura nhango yaAdrian vozouparareta yasarira muna yaMasi, nokuti vaivazama kubvisanisa asi zvaita senge zvakanama nesuperglue. Adrian akanga asingadi kuchekwa, saka painge pakatoipa. Asi ngatimbotaurai nyaya yekuti inini ngoni yanzvadzi yangu. Pose paitika zvese izvi ndakanga ndine mixed feelings. Ndakanga ndakatsamwa uyezve ndakanga ndichityira Masi nekuti Masi ndaimuona selittle sister yangu. Saka ndakangoti regai timbodhila nezviripo, kana zvapera tozotonga nyaya iyi. Vanachiremba vakati sezvo venamo avo vainge varamba kuvhiwa, they were discharging them against medical advice. Ndo mabasa makuru andanga ndaitirwa naMasika apa. Ndakatsvaka mamonya kuti avabatirana. Ko zvaizoita here kuti vafambe mukoridho yechipatara vanhu vagere kumabhenji? Ko maziso nemubvunzo yevanhu ndaizoti takazokumbira kubuda nemusuwo wakavanda. Takazodzokera kumba ndikaona kuti ndaita mutete panyaya iyi. Paitoda kuti hama dzaMasi tiite muonera pamwe chuma chemuzukuru. Masi akambotanga achida kuramba, asi ndakaramba ndakatsika chepakati kuitira kuti zvikazoipa ndaizogadzwa dare kuti hama yake yawainge waura ndiani. Vabereki vaMasi vainge vadanwa, zvikanzi veukama hwaAdrian vaziviswe kuitira kuti patsvakwe solution kumakuna akadai. Pakatsvakwa vanhu vaviri vese vachikona kugadzirisa dambudziko rainge rawira Masi naAdrian. Wechitatu ndiye akangoti kuvatarisa akati rwaiva runyoka runokwanisa kubviswa neakaruvisa. Saka paidikana kuti patsvakwe ngoni sezvo ariye aiva muridzi womukadzi. Masi naAdrian papo vainge vopisa tsitsi vobongomura mhero nemarwadzi. Ngoni akati aizouya mangwana zuva rovira. Masi aida kumboramba kuti ngoni auye, hama dzaAdrian dzikadya marasha kuti hama yavo ikafa paizoita batai. Ngoni akazosvika mangwana, vanhu vanguri varenga nzira, haana dzobika manhanga nokuti taiona kuti rufu rwainge ronhuwa. Ngoni akasvika akada kumboramba kuti hasi yakonzera mabasa aya. Kusvika hama dzaMasi naAdrian dzapfugama dzikakumbira kuti adzore mumwoyo vaizoripa havo kana zviri izvo zvaaida. Ngoni akangopinda bedroom akazvivharira tikanzwa kudubu. Ndinofunga kuti aitsvaga zvainge ashandisa kuisa runyoka urwu. Akabuda akanyatsopurudzira Masi naAdrian neshamu ndokubva namo iya yanamanuka. Masi aingoshema achikumbira ruregero, asi Ngoni aingati haagari nehure rinoita chikomba ari pamurume. Akabvisa gubhuro pamberi pehama dzainge dzauya dzese nedzaAdrian. Adrian akabva atiwa haagari nemunhu anohura ari pamurume, chero dai aizomutora aizongomuvhurira hombe. Veduwe kuramba kwaMasi kakanyadzisa. Aita kusvera tete achizvuva mabhegi achibuda mumba. Zvakaoma tete zvandakasangana nazvo. Izvi ndizvo zvatasangana nazvo tete, ende handina kana neremuromo. Tiri kungonzwa kupererwa chose, namo yakaoma. Amukasei veduwe, iyi nyaya yerunyoka. Imika runyoka taingohwa nezvaro kuti rwaruna kumira zvakanaka ende unofa. Kune madzimai aya anoita mabhuranchi, tiri munga mafacebook group mutechingoti taita branch vanhu vari kuvhura mabhuranchi munonamira. Iyi nyaya iyi ndeyekungoti mudzidze kuti kuvhura mabhuranchi kwakaoma. Kana kuri kuti hauchadi munhu musiye chokwadi, because kana zvakuzodai wakunyadziswa pane vanhu nehama dzako dzokuona wakanamirana nechikomba mumba memumwe murume zvinozoita zvakaoma. Pane nyaya yechipiri yemukadzi akaurayisa murume wake nekumudyisa. Regai tiverenge nyaya iyoyo. Tete zvakaoma iko kutora varume vavanhungu kwakandiparira. Ini handikunyeperei, marriage ndakaipinda paiginde, and by that time maiguru vakambochema ndirini ndine murume. Ndakati ndadana nemurume wemunhu iye asina hake kupinda nemwoyo, nekuti waive muitiro wake wekuhurira mukadzi. Ini ndaitodawo zvekudaro nekuti pakanga paine mari. Chandakaita ndakaona kuti murume uyu akanga asina mwana mukomana, saka ndakamunyepera kuti ndainge ndine mimba. Iye wakafunga kuti achaitawo mwana mukomana. Akanditora ndokutanga kugara neni kumba kwake ikoko namaiguru. Ndiine fake mimba iyoyo. Maiguru vakachiona ndaigara nemurume mubedroom mangu everyday ndichiti juju ari kuda tete. Ndapa 3 months tete ndakabva ndati mimba yasvodza, asi handina kuzotora nguva ndokubva ndabata pamberi. Murume akatanga kusema gulezi, asi aivada nekuti vaiti vakabva pamba vachiti vakodzokera kumusha kwavo aivatevera. Ini ndakazobarawo mwana wangu ndikapama kuwedzera namba yevasikana. Murume ndokutanga kundibata rafu. Murume akabva andibvisa pamba akandivakira ka3 rooms kumastenze nhano. Ndakarwadziwa ndichisiya maiguru vari muzimba rakanaka rine magetsi, ini ndichienda mujecha. Ndakafunga kugadzira murume tete nekuti aive akusauya kumba kwangu, uyezve aiti musi waanouya kuzorara kumba kwangu aiuya nechikeni yake odya. Aisabata chikafu chandinobika, hembe aiuya dziri muplastic. Amakuseni akachinja oti isa hembe dzangu muplastic udzise mota dzinonowachwa kumba. Ndakasvika pakurwadziwa tete, pamwe aindishedza kubasa orara neni muofisi kumba ubva atorega kusvika. Paakazotengera
maiguru mumota tete ndakarwadziwa ndikazvibvunza kuti ko chiini chandiri kuita ndirimo mu3 rooms pamba pasina kana mugodi hawo murume ane bhegi. Ndakaenda kun'anga yakandipa mupfura asi ndakanzi ndiise hafu yeteaspoon basi. Ndakaisa kekutanga tete zvikapa zvaita wese, ndakaisa muchicken ini yaiuya nayoyo. Akazoti adzoka ndakabva ndaita kudira mushonga wese kuti zvindiitire, handina kuziva kuti ndatouraya. Murume akabuda kuenda kubasa, mangwana akadonha kubasa akaendeswa kuchipatara. Tete murume wangu akafa achirutsa ropa. Aiti kana atanga kurutsa raita hafu yebhaketi ari magodo. Vana chiremba vakatsvaka chirwere vakachishaya, kusvika ini ndamhanya kuna mbuya vakandipa mushonga. Nditi ndiwe wauraisa murume, asi asati afa uya nechipfeko chake chemukati nechipfeko chamaiguru vako chemukati ndisaidzire mhepo dzese kwavari, uye ndiwo vachapomera kuti ndiwo vauraya. Ndakati murume adischarge ndikaenda kumba ndichita kunge ndinoda kunomona ndokubva ndaba zvipfeko izvi. Ndokuenda kun'anga murume akazofa tete achingorutsa ropa. Panhama yakaita batai mupfupi batai murefu, maiguru vachiudzwa mashoko euroi. Indaive ndigere mukuona ndichibongomora semunhu abaiwa panyama nhete. Asi chakaitika pakasvika mutumbi wemurume ndakaona mumvuri wake kumadziro. Ndakabva ndabuda mumba, ndakanga ndatoziva kuti mahwana atanga akavigwa hake, asi ndaiona mumvuri wake. Ndati after nhamo ndakadzokera zvakare tete kuna mbuya vaya vakabva vanyatsogadzira. Kutaura kwandiri kuita maiguru vakasemba vachiti vari kurondwa nechipoko chemurume. Tete ndinombofara pandinoona vachitambura kudai, asi tete ndinoziva kuti izuva rimwe chete pazvichaitwa back to sender zvondidzokera. Asi for now regai ndimbofara tete nekuti property yandakapiwa yese kubva kumota maiguru vakanzi muroi, ndinoziva muchandituka vanhu vaMwari. Asi jerera ndichapinda muskurisa vakandibereka ndovanzwira urombo, nekuti ngozi paichatanga kurova mumusha pachachemwa tete. Ndiyo secret yangu. Dai murume uyu akaramba achindibata semukadzi wake, dai ari mupenyu. Ndichada kuti ndichingoti for the wages of sin is death, uyezve hapana mhosva inorova. One day maini navo vakauya mumusha kuzokonzeresa dambudziko kuna maiguru, kuvatorera murume wavo, kuvarwadzisa. Mushure maizvozvo kuita kuti varondewe nechipoko ivo vari innocent. What pain is that? Vanhu hatina Jesu mukati. Madzimai panze pakaoma. Women can do anything to get your husband. I think tofanira kugara tiri mumunamato tichinamata kuti Mwari vati protect. Ndipo paperera nyaya dzedu dzanhasi. Ndatenda.